vanogamuchirwa vagochitana baba bishop vana baba vose vanokudzwa kusvika kunondikanyembera Mwari muzita raKristu. Ameni. Varemekedzwe ambuya bishop vavese naamai bishop vatinavo anamai vose vanokudzwa kusvika musana mudikanyembera Mwari muzita raJesu. Amen. Ameni. Regaiwa ndinogamuchira vanhu nekuvafarira masina anombotaura nezvavo kana tichinge takaungana atinoti madj edu kana kuti vatyairi vemichina yedu timbongano dzakadai tichitaura zvinonzwikwa tivafane muzita raJesu. Ameni. Handichakudaiwe nhamo bye chechi ndeyaMwari tikatamba nevanhu tinotora jambuka. Amen. Seri ndine mwana neone mwana tikatambisa platform inoyi tinogara tongorwara because tinenge taabhusa areka yaMwari. Saka tiri panapa tine nhau yatinayo ndiye. Haleluya. Nhau yatinayo tose ngatiboisa imeso yedu kumberi. Kumberi kuna kunongozi kumberika kune kumberi kwakutinozonoti kumberi kwacho kune panapa. Amen. Iyi micheka yedheko munogara muchingoionai imbobvisayo maziso apo asi imboere panapa. Haleluya. Mukatarisa zvakanaka munoona nhasi tine posta rezvo. Unogona kuverenga here? Hongu ndinogona kuverenga. Kana uchigona kuverenga verengera vanhu. Apa pakanzi Zvapupu gospel echoes. Vanhu ava vari pano here uye vanozikanwa here ava vari pamapikichaya? Vanhu ava vari pano, vanhu ava vana venyu. Haleluya. Vana mai timbofanire kuti vana venyu. Vana baba timbofanire kuti vana venyu. Saka kuti ramatava vagerapo vhasi vanoziva vanhu ava. Mutungamiri wangu vana venyu. Ini baba vanovaziva daizvevana chito vosinganyepera munovaziva. Tinovaziva vachiita nezvei? vari vaimbi. Tivafarire mberi. Tinotikwata tiri pakati penyu chinoti Zvapupu gospel echoes. Tivafarire muzita raJesu. Ameni. Saka unoona manje baba kusindikwa nhau yachakanaka uyai kunwa mabhuku. Zvakapera kudhara zvese. Amen. Kune chikwata chemisu matara chemasutu machena. Amen. Nhomba kaita vafana vechidiki vakati regai titeere mutsoka dzevakuru. Saka pana munhu anonzi ari kuimba achiteera mutsoka dzedu isusu zvinhu zvake zvinohwedha ende zvakanaka. Baba mutsindikwa pane albhamu yenyu yatinoda kuita pano. Amen. Yedhiski yevarume avo vachiimba zvakanaka. Amen. Zvakaona kuti zvakanaka zvimwe ndiyo manheru ano kuitira kuti vanhu vawatowo hope dzisina madzikirira vachingofunga zvavanevanzwa pano. Amen. Ini ndokuzivai muri munhu akakwana kubva muchishanda kuKenzi zvokuti ndinoziva kuti munogona kai. Amen. Asi imi sekufunga kwenyu music tinangotora here topa vanhu kana pane zvopera kuitika? Chii chopera kuitika? Kutsigira munotsigira seposi kutsigira kune pari kune kutora dombo woisa kana kutora danda wotsigira kuti tisanoni mutsigira kutoupa Svike pazvine zvasvika. Pazvine zvasvika Pane kuburitswa kwakaite muhomwe. Kana kuti tidzorere zvakabuda. Zvino zvakabuda muhomwe. Zvine zita here zvakabuda muhomwe. Mari. Mari. Vari kufarira nhau yemari yakauya. Bagare ripasi kuma mubetele. Bati dambudziko raitika manje muchechi munomu ndekuti vanhu vada kuona vanhu vacho. Vaona vanhu vacho vozoita zvinoita kuratidza kuti vari kutsigira vanhu vacho. Kutsigira chiripo wengotsigire kuna usiri kuona
zvingatoita. Handioni zvine chivi mukati tikati ekozi yacho. Asi varipo here veekozi vacho? Pamadyiro angu varipo. Tinokumbira kuti DJ mumbotiridzira bichana tizwe kuti ichokwadi kuti vanoita zvekuimba here. Tizwe kuti ekozi tifane DJ vedu baba varukundu. Alongside baba vamusika panoveld. Vekatinzwa. Hallelujah. Vachigadzirisa kuti tinzwe kuti chokwadi here kuti vegospel vekozi vanoimba kana kuti vanongogadzirwa mufananidzo. Tisanaita mhere yekuparira nyangwe tisati taona. But kuyandaona manje pano pachechi paita problem. Pane vanhu vari kuti vane mari kupfuura vamwe. Hai papo ndio pandazotoneni tatozopedzera ndanorekodha haweni. Alright. Kana pane munhu ari kuti ane mari kupfuura vamwe pachechi pano tinotenda. Tinotenda. Timbofarira vanhu vane mari kukunda vamwe pano, timbovaomberera. Ameni. Muri kuti ndo vakaimba here somwe kurira vanhu ava? Ava vanhu vaso vakaimba. Ndiwo here ava? Havasirivo. Asi nhau iri kuitika manje. Vanhu ava nevanhu vakaimba vane linki yemweya. Alright. Vanhu vanonamata muchechi imwe chete saka zvinhu zvavo hazvina jelasi. Alright. Ivo vatopinda vachiti tiri kutamba tichizarura nzira yevaimbi kuti vasagumburwe. Ana mai Bushman vakatomirira izvezvi. Ndiri kuvaona ana mai Bandambira varipo. Ana mai Bwenhiri ndiri kuvaona varipo. Pane imi zitatononokera mufundisi vachakanyuka. Saka DJ ngavavaridzire vatambe tione. Ekozi yacho ichipinda tione. Zvinhu zvese zvinoda munamato. Amen. Ndiri kuona vanhu vakachena. Mufundisi vachakanyuka kushiva kwangu kuti mublese project yevana nemunamato tikupfuurira mberi. Haleluya. Haleluya. Musitare baba. Yena nakomana mbele ya mushini. Mano masimba ose kwedenga nenyika. Ndokutenda baba madokana ezwa. Nekudya kama kakirira. Babango kudenga kunova kudya kwenzeve kuri pamberi kwedu. Mcheno wakanaka mcheno wakatendeka taona zvimwe zvapfuura. Izvi zvavazvitsva. Shoko renyu rinoti mumwe nemumwe uchadya paakarima. Naizvozvo Mwari wamasimba ose ndinyengetera kuti baba ropafadzai baba rushando rwevana vedu. Ropafadzai baba kunyange nekushingaira kwavo mukati memba ino. Mcheno wakanaka mcheno wakatendeka. Kutsvaga chete baba kuti ini Mwari mukudzwe mukati memba ino. Nokuda kwaizvozvo Mwari wamasimba ose tasvika panguva inotedzwa makanaka
vari kulochwa albhamu yevana vedu. Naizvozvo muzita raJesu weNazareta, hama dzose dziri muno, vadikani, hama neshamwari, ngatigamuchirei vana vedu mumukova wakanaka nokuburisa mukati mehomwe dzedu Baba tichapa zvipo zvakafanira Baba zvakawanda. Naizvozvo ndinopambiri kuna Mwari wedu mukati menguva ino muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Tirorere mufundisi wedu maoko nekunamata wakanaka. Haleluya. Haleluya. Panguva ino tichapa mutauri mumwe chete mazwi atipewo mazwi mashoma aadaire kuti chokwadi ndiwo here vezvapupu gospel echoes kana kuti vatumwa kuti vasomira panzvimbo yegospel echoes. Asi vakatarisa mufananidzo ndivo vanogona kungonyora zita revanhu votoisa mifananidzo yavo. Tichakazoda kunzwa kuti ava vanoimba zveshuwa here zvanga zvichibuda paredhiyo. Haleluya. Vachangotipa mashoko maviri matatu ekungoti tizive kuti chokwadi ndiwo. Kana vaine kanhoroondo kavangada kutipa, tagonzwa munhu waMwari pamabhuku achitaura kuti zvinhu izvi hazvimboerekane zvatoo kubuda mumaspika sezvaitika izvi, asi pane rwendo rurefu runofambwa runosanganisira kuburitswa kwemari, vamboti tumari. Asi pandakambodarika nekwazvaiitwa ndakazonzwa kuchiburitswa madzimari. Saka timbopaumbirira ipapo kuti zvinhu izvi zvakaburitswa mari yakati wandei kuti zvigadzirwe kuti zvisvike pazvasvika nhasi. Saka tichakumbira kuti vakotipawo tumashoko tushoma vachitizivisa kuti zvakamira sei, uyezve kuti zvingadaro zvakatora mari yakambowanda seiko. Indatofunga kuti kana tatubva pano pamutambo vagondiratidzawo ndigoendawo ndinoitawo zvakadai nokuti ndazvifarira. Ameni. Ukazviita usina Mwari wabudirira. Varume vakatanga vanamata. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Regai tiitende Mwari vakatiwanira nyasha. Tiona tiri pano nyasha dzaMwari. Basa rakatanga tiri vadiki, Mwari angotipawo simba, akatipawo nezviimbo zvakaburuka matiri. Haleluya. Pakarwiwa basa rakakura, Mwari achitibatsira. Ndoda kutanga kutenda Baba Bishop vanova nesapoti yavakaisa yakawanda yandisingagoni kuti nditaure. Haleluya. Ndovaiona kuti vakomana vadya here, vakomana vafamba kuenda kustudio nemota here, dzimwe dzenguva vachitombosacrifiza kuti mota yavo nhango isina kuita zvakanaka tingoenda. Haleluya. Zvakanga zvakaoma kuti albhamu rikwani. Ndofunga munoona kuti Toropito yakabuda kare, asi takakwanisa kuti tiimbe dzimwe dzatakaimba ungadai takalonja paPentecost kana paEaster, asi takashingirira kuti dzinge dzakawanda kuti kana dzonzwikwawo dzigonzwikwa dzichikomborera. Haleluya. Takakwanisa kunoimba 8 songs panova pane inonzi Gwayana Russia makaona ichitenderera, asi pamasongs apa pakabuda mari inokwana kuita 700 kuti ribude album. Haleluya. Saka tinoda kuti titende. Tine mabranches akawanda, mamwe akapa support Highfield branch, Kambuzuma nevamwe vatisingagoni kuti ndidome nekuti varipo pakati pedu. Haleluya. Vakati wandei vakapa support. Tinokutendai kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Tinonasira kuunzirai umwe musambo unonzi Gwayana Russia unotambika zvakanaka. Haleluya. Kuti vanoda kuzoenda vachinokomborerwa zvavo vagonokomborerwa. Ndinotenda Mwari. Tivafarire. Haleluya. Tinotenda Mwari nemukana iwoyu nemashoko iwaya. Ndofunga tanzwa kuti pane zvizhinji zvakashandiswa, pakashandiswa zvifambiso, pakashandiswa mari, pakashandiswa minyengetero nekuronga kwezvinhu zvakasiyana zvakabatanidzwa kuti zvitipuritsire chinhu chakanaka kudai. Haleluya. Haleluya. Pakati pedu varipo here vangadaro vachiti vamirira nechidokwa chekuda kunzwa kuti zvii, nekuti mukazwa pataurwa kuti $700. Hai mari yekuti ukatotanga takshop unoizadza. Munomboziya? Kana kuti ukatotenga mbudzi dzako dzinogona kutobereka dzikatoita zvakanaka ukave mukuru ne$700. Saka varipo here vangadaro vamirira kunzwa kuti
yakaenda kupi 700 yakagadzira chii kana varipo chigosimudzai maoko kudenga tifare chiita mheremhere. Haleluya. Aiyo, asi vashoma nyange mukati vanogona vashoma tinzwe pamwe vawanda vamwe. Haleluya, haleluya. Pamwe tingangodaro zvisina utsigiro nevatungamiri. Katombona zvandiri kuona asi zati vachitiita mufundisi nababa wagoni pakutaona kuchiita sakaitingovhunzawo haleluya kuno pamwe vakangodaro vanga vachiti unoziva kuti sevanhu vakasana vachida chinhu chakanaka baba vako vasikusekerera unonakuita aiwa kusekerera hakusiripo kufara bedzi kune mumwe mufariro vachichaona pano vanogona vachigaisaka ndichapoti haleluya chete vadaire kuti muone kuti chokwadi mufaro vanawo mumwoyo vatungamiri. Haleluya. Tinotenda Mwari, tiombere maoko tose tifare muzita raJesu. Ameni. Tinotenda Mwari. Saka nemukana uno tichakumbira kuti timbonzwa kuti zviro kwazvo varume ava ndivo asi tichavapa hedu mukana mudiki wekuti vambotinzwisa zvishoma pazvavakatitakurira tozopfuurira mberi muzita ramambo Jesu. Ameni. Ndiro gwayana rakamanira kupuwa mbere wanokurumbidza nyika ino. Ndiro gwayana rakamanira kupuwa mbere wanokurumbidzwa. Ndiro gwayana Haleluya. Mroda. Dzisa ikazokisa inongorinzwisa. Haleluya. Ndaona kana baba vamadodo asana bwana vachitamba vanhu havasizivi kunotamba vanhu chinoita vazona soti hatitambi netonasidaiti zvotambika. Tinotenda tinotoone mumwe mutambi awedzera kuti +1
Saka negore rakanonja gospel records mukomatiki vakatamba tigozvifanira tigovafanira baba madhonho. Haleluya. Unotenda kutaura chinhu chinovani chandakaona ku7 days ndechekuti baba Stephen vakatamba ukati madhonho takawanda. Unototana kwapi? Kuita chirangaridzana ivo baba madhonho ava negore naichiri bhuku ratikunyora pano rino bhuku redu zvaro tikadai takutoti negore rakanonja gospel records album ravo rekutanga baba Stephen vakatamba. Ameni. Zvino nyaya kuti kapanapa ndeyekuti muchechi muno mumaita vanhu vane mari ende vari kukubidzana kuti tine mari. Amen. Saka pandaituudza vanhu vese kuti muri kuti mune mari, pane munhu akazotaura kuti vanhu vese vavo ndinovakunda kutenga flashi. Amen. Nobva ndazotini aiwa hatigoni ngopa munhu flashi mari. Munhu anondopa ana akatichengetera kiholda yakanaka yekuti ukangonemiswa choro pamaki yako mota yako haifi. Kwezi ine zvekuita nezvo zvapupu zvakawanda zvepai nezvozvo yacho ipo yakanyanyisa. Flash neki holder ndazvinzwa asi ndafarira t-shirt. T-shirt aripo dzinopai chakokuya panapa watenga CD nemari inooneka tokupa t-shirt yako flash yako nekiholda yako wendo unobleswa uri kumba kwako. T-shirt yacho chayakanakira manje chero kana pababa usina wekuno kuchechi vanokwana. Ayo saka pari zvinoda ndine $5. Ndine $5. Ayo ndogona kuendera. Mari. Ndogona kusvika pa10. Pa10 vakata $. No vanokwana. 10 nika. $10. Haisitokwana kutenga ngorengu yapo. 10 haisitokwana. Asi ndikashingirira nogona vakandikuna. Aiwa pane vanhu havachikwana zvikoni. Unaikuwa mukureva ini. Ini ndikapevhenti zina kutenga ne15. 15 mabondradira 10 ne15 zvakafanana. Saka mai mawanza manje vekukwepo vazoti ayo ini ndogona kutenga nemari pamusoro pemari yedu. Saka ndikativape mukana kana varipo ngavaitivaoni. Kana varipo avava vachitotaura vese ngavauitivaoni. Varipo here. Amen. Kana varipo ngavaoni. Mai chambwera vava vachitiwa ini ndotenga nemari inodarika vanhu vese. Mai bhamire nobva vati ndini mbinga pachechi. Mai chembere vakati ini ndini mbinga yembinga. Mirai. Musangoti zita remunhu wamunoziva mototi ane mari. Varipo here vauye tivaone. Ridhaka uyu. Chingotaurai vamwe pamwe ava patafura havapo ava. Chingotaurai vamwe kana muinavo. Baba Bishima. Kutaura zvevanhu vasipo. Mirai. Musatye kuburwa mari nevamwe. Mirai ne20 ndo vanhu vane mari vane 20 20 begona. Pane vari kuti iwe dzinodarika. Vashedzei. Dzinovadarika. Vadeedzai vauye. Hazina vachiponda ndodarika. Varipo here. Vanogona kusanana kuuya zvavo asi varipo vatingodarika. Ngavauye kana varipo. Haleluya. Maizvipiwa vari kuti pamamonyeri papambiripo. Ngavauye. Maichembere vari kuti pambuya chembere magogomanama arikuya. Asi ipapapa pachanetsa. Nekuti murikuona avashuva varikuita kunge vanayo. Vakasimba varikuita kunge vanayo. Asi ava majava vakatumira kunge vanayo kuti tizive kuti saka vanayo chaivo zvivatimbotsagai vavo. Vakamira kudaisomemuzvitura gota dzatoya. Tsagai ngavauye. Vamboya vanetoroti vanozvigona here. Vakamusengeidza wepaharara apa nekurukuru wemayupi nekuchena ikoko vagotenga dhiski re$20 nekusvika ikoko. Pandoona sekuti isu tuchete mari yekudai.
Amen. Aiwa shedza ivamwe. Amen. Shedzwa uyai yenyuku. Nevana ndikuona vauna kuzotenga diski. Dai vatogotarisa vamwe tarisai nyange mukadai kana paine wamunoziva nayo. Aiwa baba ari kuti $25 yamuri kutaura inoita here? Inoita here $25 yamuri kuti muda kutenga nayo? Chingoya mumiro. Hatingakuzonyime mune. Munhu angagonyi mwe. Hatingagoni mane. Kune kwangu kubatsirana. Amen, amen, amen. Amen. Wanofarira wakosi oye. Zvapupu wakosi oye. Ukaenda mukadzi aripo. Murume wake akashaika. Munotora mukadzi wacho. Alright. Unazozvizwa. Ukati vamuzvidziwa varipo unotora muzvidziwa. Kana kuti unozonzi navamuzvidziwa wapara mhosva chingowashedzai vauye. Plus ukaona zvazvinozoita manje. Kune vanhu vanomirira mayukari. Ende kune mafamilies ane udzamu muchechi. Unonzi mafamily chinzi ndeyekwagomo. Woenda kuchivhura nakune yekwagomo. Kubhuwa kune yekwagomo. Woenda kwaharare muchechi imomo kune yekwagomo. Saka zvaunozoita manje matsvakira unozoita unozosiya madhara ana agomo vakagara. Woti iwe zvauina mangini wechidiki vanogona kukumiririra sefamily. Amen. Saka ivo manje vari kuti isusu takutoya kuzomira apa. Amen. Alright. Pane munhu uyu. Saka nyaya zvonzwa manje ndekuti izvozvi so pane vanhu vari kuti hanzi isusu tinorema kudarika vanorema. Amen. Nobva ndazobvunza kuti munorema muchibhebha zvikanzi haiwa hanzi tinonzi mondoro apostles. Unonzi chii? Mondoro chii? Mapostoli emondoro. Wena makedha ari kuya inile ndaimondira chaiti varungu vemuchechi. Ngatimbovafarire vanhu vari kuuya ava nyamweseona zvavainazvo. Tinofanira muzita raJesu. Dambudziko rangu itika ndiroti vaprofita vatizi. Daivangu vari munhu tatombozvisa pamweya kuti tione kuti arida kubvisa mari yopendo, but vanhu vacho varipo manje tokuvara. Asi chimbomirai ivi zvinhu izvi music ndeyemadzimai here kana kuti amen. Kuti kuna baba vane mariwo ndakakangano pane munhu aimbonamata zvakanaka ari pambari iko zvina kunamata zvakanaka ari kuhetkini hanzi ndonzi agoto. Saka kuti munhu angagone kuconstructa shedhi yakanaka kudai so ozvitadza kusapota vana vake ari munhu. hatisati taziva vaipame ashaikwa nakadaro tivakashaikwa izvo mari yamandananodipa asi iwe zvinhu zvandimboona pano zvakanaka iwe rega ndigadzire zvinhu zvevana baba havateerere musambo wechitendero uyu vanotoda dai baba varizira mateko avo nai baba bonodoburipi atobatire kuti izvi zvechitendero vamene chechi kuti varipo here baba vanoteerero dzechipostori chimbomirai kundinayira chimbo varipo here nai babawo hwani zvavaona ukaenda pakambusivanonozwana chiti mabana maita pumano ihoye babana maita pumano ihoye kana varipo kagawasimuka hakuna kana hwani anoteerera dzechipostori baba atitsi madhoro havateereri dzechipostori tendamudira mukoma
wangu manje chero akanga asina mari anobhedha mbudzi aipapo iba zvemari ndakupinda hemu asi kuzvipfuwa zvinofamba zvinofema zvinotsika haatoka musuki asi pambe mamutinyepa mugoma kuti muchechi muno muno vanhu vane mari chechi ingaite vanhu vane mari madzimai 5 zotonzi ndo vanomirira chechi vane mari mwari akadai unoona manzo yairi kutika ndoti vanhu vari kutika muchinda ane makamero vachingosudurikaika vanhu vaone kuuya kana muri kukuchiwa yango mukaenda necheuko mukawanda kuseri kwane gemezi kana muchibhoya muda kupfuurira mberi nekutora zvanotora $95 yepermission ukakugete kuri kubviswa makonferensi fee kuno kuti kudawo makamera fee vanhu vayazondurwacho ndoti pane munhu pana vanonzi baba varudzi vatiwo inini ndiri mbinga amen tifarire mbinga dzedu dziripo ane ndoma pesa titambire nhofu mauye murume wevarume vese vemuchechi vana babaga vanhu vekuti havamboite zvinhu zvekumhanya-mhanya so vanga vachimboronga zvavo kuti vodi vana baba uyai zvenyu utakazvikudhana abhusumani baba vabhusumani munoziva kuti vakatotuka zvekutokumidzana nevamwe vari kuno ndo varungu vatigure vako ava varungu vaje varungu ava ndovachirwa vamwe vese ndachibhora pasi pane dzimwe dzandakaona dzinogara dzimwe tindiri mbinga saka ndanditsvagawo mbinga yaitazisuoona ndiani dzinozimota zitemaso handizonamatira kudiriro hanzi baba kutangirwa hanzi babani kutangirwa hanzi adangirwa izvozvo vagara vatotangirwawo kuuya mberi asi ngavachingouya havo kana varipo ngavachingouya hanzi nababa maponde kwamutare ini ndinotoda kutouyawo tinokugautirai kuno kumira kuchizere uku tinatenderwa nevatungamiri kuti tivavharidzire zvedu asi vatungamiri tiri kutsigira zingaite nyangwe vanhu vakazara kusvika kutende chena ukowo hanzi ngavauye zvavo pane vanhu vandatoona shamwari unoziva kuti kuchena chero usingazikanwe zita rako kunochena bedzi kunoita kuti ufanirwe kuti ungoya mberi chero kashaita unobvisa but ungomira makachena machenera mune makaita kana pikicha rinobudawo kana wakachena unoti dhati varume vari vakagara apa vakaona zvavo vakangomirira kuchena vakatadza mutenga dhiski nemachenera idandifunga kuti vanhu vakangana kuti vari kuenda kuenderei kumberi chije chimboti paimwe wanitoaanogona kuvara vanhu vanokanganwaplasimboita tititambe because tine mambuya asingatikuramba akamira asi anotamba zvakanaka inzwa manara avanhu vanomavirira vanhu vapa kutofara mari isati yabuda pane vanhu vandikuona vanhu vachimimbisa kuenda kutenga dhiski nemari yemhando yepamusoro chero maranzi dada
chokwadi kana nyangwe saka nyanga chitika manje ndoti inomwana ndosema stasi mkazi ndinongedzera ndinogona pana mai vekusouth africa zita ravo nondihwanda asi vakamira padhuze nehanzvadzi yangu inonzi nachipakacho hanzvadzi ronda munhu ari pasaidi newe haatadziyei haambotadzi tsvagai mumwe futi taambotadzi ona ikatamisa varungu hatimamboti ndo mabhosi usati wapinda mugweru nekwapinda yakatinowabuda hazvinoendera noti uri kubva kupi asi kudhuze nekugweru pana mukadzi mutsvuku ari allright ngavauye zvavo ane mwana wake akatororwa kuharare saka mari vanayo ende mwana iye agere aiwa mari vanayo akarorwa nemusoja aiwa ndovanidzive mari ndovana nemari ichokwadi kana paine mumwe kuti taurai tani kuvatengamisa mamutotsi mamutotsi kana vasipo baba vanovamiriri allright tsvagai mumwe manje kana nditsvage ndotsvaga tsvagai takumashure saka vangatenge dhiski rekudarika inonzi kuranga family ndevapiwa kuranga ndevapiwa vanhu avapa uri kumotaura vanhu vasipo mazita yaneikuvaziva here kana ndinaziva baba asi manje imbotipai kamwe vakomana ndokazivisa kamwe kanzvisa kachipedzise inini ndaona vanhu vanga machita ngemodai kutamba mandaita se amen epa vanhu vakamira ava futi panonakidzi pana mai vari kuti inini pano hangu kumutsigirai nekutamba asi baba makurenge ariko baba ariko iwoka somunhu mudichitera zvandakutuma ava ndimaigoma asi avagarima kwamaibhanisa saka privhesi yavo ndiyavega chibvananaimoitu kuti dzisienda unatenga nemari wasi uchenjere zvako pazvinaibhanira nepamusoro tinotamboti mari yaikwane ngoreu saka avati $20 tinotenda maigoma rekatidhore maibhaniri wezvizvo zvedanzvi kwavanhu hadzi ndine 20 izvi saka panofanira kuzoita mbinga andoiziva handiwamboita tu chitawo tu vakatimiririra kuna nababa vasoti wondakaenzana nemadzivayaya pane zvandazoona zvimwe zvinhu zvo kutarira munhu noita bcause ininoza ndi munhu anotodawo mari zvoti vanhu vakaita mistake yekuti vaisiya ndira iwani ndiende nayo kandotapuza
Samareku inoda kuti munhu asitaurire gamari yake achioneka umbinga wake. Saka ngatipe magoni munhu asitaurire mari yake yokutenga nayo diski yake, flash renyu, t-shirt yenyu, keyholder yenyu inotadza umbinga. Alright, hanzi ngoende mberi. Handei bata yenyu. Hallelujah. Amen. Looking at it, twins. Tiofarire. Vanoti maipanire kana kuti maibere. Vari kuti mira kutenga ne$20. $20 zavatifane mzina Jesu. Ameni. Gogo vari pakati pedu. Mbuya vevazukuru. Iro shoko rinobva kuna Hebrew. Rinotitora vakuru vakare. Mubvunze nzira dzakare. Mufambe madziri. Muwanire mweya yenyu zororo. Saka panapa tinotaura nezvambuya chembere. Rega ndivape changu chichandechi. Zvakagadzika kanyorwa ndovafuta. Vapi. Rega ndimire kuno. Vari kugadzirira munoziva kuti unenge uchigadzirira kuti panogona kutaurwa mari inodonhedza, saka rega ndigare ndagara pasi. Tinotenda ndagara. havasati munoziva kuti kutaura kwevakuruka vanoita vachifema Kunonoka hakusi kurega. chokwadi. Saka vachazondizeredzera kuti vari kuti 5 ma100 vanozviita, vanogona kutoti 5 ma100. Asi wona ndangati ndisunuruke bhosi, handingataurika nayo. Ndandikuti havarecha enda pakwepetesi. Hanzi pakwekwe zvinoitwa kuHarare ndo zvatinoita kana kukwekwe. Hanzi Zimbabwe yangofanana, hazvinei nekuti kukwekwe here kuHarare here kuchikwekwe. Asi vabvuma zvavo kuti sawa vakasimba ava vanotikwadza vane mari. Ndo vari pamusoro aiwa 5 ma5 kadio 25, saka ndo vari pamusoro. Aiwa 5 inongotorwa kuti 50 here kana kuti 500. Saka unoona manje wewe wakamira nomunhu mukuru. Chokwadi. Kumira vanhu vakuru umira wakazvanaka. Right. Hauswederi pavanhu vakuru. Chokwadi. Iwe unosvitsa chimuti chavakabata kumunhu mukuru. Munhu mukuru unobwereketa zvaanobwereketa kuvanhu vadoko. Isu tohwa zvinenge zvarehwa nomunhu mukuru. Kana tahwa zvarehwa nomunhu mukuru, tofomera izvozvo ipamunhu mukuru. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. $2. All right. Aiwa, vari kureva kuti pari mina vanhu vanoda kufungidzira zvinhu zvakashata. Vanhu havazive zvinhu zvakanaka. Amen. Vanhu havasati vambona zvinhu zvakanaka. Enda madzera zvinhu zvokopokopo zvinokiyakiya nokudii. Ukatarisa panapa pane keyholder ine chikwata chevakomana veEchoes neflash riripo rine music yavo. Vanofukamira amen ameni. Kana ndekuzoita namatembani nanakuyagotoreka napadaisewo une watu
ndozvinhu zvatinazvo pano zvakanaka. Amen. Kirembe yako inotori nezodzo yainayo inobhuye zvapupu zokuti chero kamabirwa. Amen, amen. Matisheti edu ari murwedhi nemukomana anotwa Aron Makamadze ari kusvika izvezvi mahero ano. Mirai ndingagokumbira tisheti kapaya. Tisheti zvino vanogoziva kuti avo vanokwana ipi. Ndopandazvita kuti asvika masaizi evanhu, munhu wechipuwa saizi yake. Maitembani. Tivaparire mbinga dzedu. Amen, amen, amen. Vana baba muripo. Mirai pane vandinoziva haiva vanhu vazive ivavo vane mari akakundepira chegere agopinda maitofa jovanaidota saka shuva vanayo haivavo vanayo ivavo maichemhere vagopinda maitofa aivo apo maibharire vagopinda maitofa regai vambouya muvanzwe isatisirumisanisa vanhu vanozotadza nogadzana kuti bo aiwa tiri kuwirirana asi imari dziri kurwisana kwete vanhu ihomwe dziri kurwisana ivo vanhu vari kuwirirana pano ndepekuwirirana nekudanana pano. Pasta Bengura varipo. Alright. Mama muvazivisa kuti ngombaiki varipo vari kuchitsigira ende ndinoona mazhinji anofanira machihodha akanaka. Alright. Nguva dzese pandoona kidza vatinai dzakarongeka asina swingi ndakazona patakasangana vagare vanga vasina kihodha vachiti pavakadonha vachibuda pavaiiridzo kihodha vaikagara tsemuka saka ndakatozvamisa kutenga vambondizevezera kuti vane zvavachada kuita zvisizvokupai kumausvu. Alright. Saka rekatibve tine hama yasvika pakati pedu vanoitwa amai tembani kumozambiki taive navo ku3 days pano zvetinavo regai tinzwa kuti vanoda kutenga nemari flash kiholda t-shirt zvinhu zvekusapota vana vavo vavakamira vakafuratira. Hallelujah. Hallelujah. We're going to 10 verse. Amen. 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 Tinotenda. Unozvona kuti vashama taura. Ukristu usaneta. Unoziva kuti varungu vanhu vekuti havangovhisisi chishona zvekukurumidza kana kutaura shona nekuvhisika nekukurumidza. Pai pavazwa kuti $2 vakaita masvomo havasiyane nemasvomo. Vanova kuti $2 yobatana neimwe $2 ichaiterenga yobatana pine imwe $2 yobva yabatana neimwe $2 dzichienda dzichiberekana kusvika dzasvika 10 dzoumba $20. Unondigumidza kushaurai vazouya vatuma ndinoimba vanhu vakatanga kupona pano vakapona vauya vavachikanzi vanhu vese vazvavatenga nema20 ini ndine boss of the bosses. chibvawapainaikichinzo munogona kuti nyepera kai vapei unoziva zvinhu zvataitaura tiri pamweya semweya honyepo vapei Hallelujah. Tatenga ne $30. Zvinomanje panapa ndakuita zvinhu zviri fair handiri kutsvamirira vanhu imi vanhu inini ndazvibvisa mari dzanoda kutenga nadzo
ende zvekupai zviripo. Amen. Asi kune vanhu vane nharo manje vari kuti $30 yanzi ndo highest price pano tokukundai. Aiwa pane vasara vari kubera. Chairman. Anzi mukati wasaputuwo. Baba tiponda. Hallelujah. Amen. Amen. Ndachikubira flashira chimwe kukupai muda kubata ndiri mati t-shirt yangu munonyoresa size flash redu ratinaro i4 gig asi masokisi aripo atozi ekete paketi manje mama hamusati patozwa kuti aripo. anzi ndinyose size t-shirt yorailaji saka in short andina zvangu mari yakawanda mari handina yakawanda tobasi vakomana vakutonorwa indobvatogara pasiko pedza kutaura mari yangu eringa ndoita tichishedzera here pamunenge muchiverenga mukati tinaye mukuru wehondo baba chiponda ndivo vaiziva na the legend chokwadi vari kuti iwo mabhosa muruti mabhosa ndiri kumbomira pamberi pavo nebhosi wangu we$50. Kana pata vada kuchallenge wao. Aiwa zvamakutoita izvi akuchawirirane namaitova zvekuzokudwa zvinozovaitira zvakanaka. Aiwa hanzizoti aiwa ndabvumawo hanzi ndabvumaunoti ini ndiri murume unomira nesimba kudarika murume anoti Chiponda anoti ini ndini mbinga yembinga dzose mukoma kuna muriko here wokudipa mukoma kuna muriko here mukoma kuna muriko here ndichimbone kuchenda kwavakaita yezvekuchena aiwa tarisaida nekufamba kwachigogare mari cherekokusvibisa bhukukanzvemayupi zveshuwa vanga vakamirira kuti vamwe vakotanga vaita ukona kuti asekupedza kwazi vanhu vanoda kuda kunovata kwemuzorora mbinga yedu yatora diski $50. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Asi vanhu vari kunyadzisipoti sure. Amen. $50. Yotenga flash t-shirt nechihoda nemusic yacho dziyo zirapezotora isanaye azviti ndinidora kutaura kwavanhu vane mari haitangire kumotarurwa haina kutaurwa kuti madhola mangani apa vari kungotaura kuti dhola kura kuti havasi kuti bondi kana kuti radzi kana kuti RTGS hanzigarai vatibatisa zvinhu saizi nyoresai hanzi t-shirt inoramitia
mumamari hanzi ndikupa chenji yakasanga nayo pachikafu chepamusangano chenji ambuya chembere varipo pakati pedu unoziva kusvitsa munhu mukuru unototora seavava adzimai vangwana wovatuma kuti indai munotisvitsirawo kuna amai vedu amai chembere aiwa vanobva vatodza kuti ndiri kunosiya mari uku kuna mai bhero asambuya hanganwa dzinovabata inondo dzakatowanda tivafarire ndambokuudzai kuti hondo iyi kai ndambokuudzai kuti honai kusimba kwavakaitawo ndakuda kumhanya hangu nenguva sezvo program dzakawandamanyai muri right maimana ndinokudai because kunoteerera instruction tina amai vanokudzwa pamufakose mabva manondisvitsirawo amai vedu vanokudzwa amai bhanire kana kuti amai bere tivafarire mai mati amai bhanire vari kune $30 unoona mudzimai wangu zvinhu zvakanaka hanzvadzi dzedu isusu kwatakakurora dzoda kurongekedzwa ukasagara nesu zvakanaka unodzingwa naateta saka zvinhu zvese ndozvitopira kwauri iwe uenda kunani kuna atete hanzvadzi yangu maite mbhandi vari pakati pedu ukangoona watoona budiriro gara mati $10 vafarire handienda ukatangenda kumakedha mamwe anobva kwarare mamwe anobva kukwekwe ane hararians nemakwekwenens uyu muzukuru saka ndingamusvitsa havatyise chizorwadiya thank you ivi chekuko ndazombonawo kuti kukwekwe tochera goridhe saka ndangoti ndiwedzere mwe 10 plus hanzi ndina big overseer saka uri unoisa mari muzukuru hanzi ndakunoisa tivafarire hanzi ndamboenda ti30 but imwe 10 yandawedzera ndeyekungoti overseer vangu vekuprovince kwangu amatawa vakashunura tivafarire right ndipo rimwe rineyekera ina ndizisa t-shirt abero kana beni vanosonda ndoandoziva kuti baba ava vanokwana t-shirt yakaita seya hanzi tuma x ndizvo vakati pakati pedu ende munhu wonoonekwa akaberekwa dumbura akabuda hakuna munhu anodzokaira akabuda nekuvaira shiri amen amai gomo vari pakati pedu neflashi ravo kihodha yenyu itori koko dzimwe dzadzasara mumba dziri kuti uye ukaona usina kupiwa unosona ini wazvinotisa muzukuru amai gomo vari kutiwo rega nditauri mari yandoda kutenga nayo ndega muzukuru kunyarana kune kuripo uri munhu mukuru amai gomo vari kuti ndiri kutora flash rine $10 tivafarira muzita rajesu pane vanhu vakaitaura right ndauya mauchitikurota tane 5 minutes
Zvaipedza program iyoyo.